Right, muri Zimbabwe ichi changa chandijamba ichi, but imimi ndimi majaji, ndimi futi varidzi venyaya dzacho dzanditi, ende ndimi vanhu vanoita kuti vanhu vazoita zvese izvi at the end of the day. Saka magamba vatiri nawo munguva inei. Nyaya ndiri kunzwa pana pari kunzi Bulawayo man who was arrested for undermining President Mnangagwa drinks poison and dies after being released from remand on $50 bail. This is the news. Hey. Amen. Tingaitonga tichitangira papi tichipedzera papi. But rekedza tinyatsopinda nemayo mairi nyaya yacho tinyatsonzwisisana tese so that tinozokwanisa kuva neside renyaya riri panapa, because inini honestly speaking I'm shocked. I don't know which guy, because ukangonzi a guy from what handisi kuziva kuti zvinenge zvichimbotaurwa sei kana zvine zvidombo zvinyatsoita sei. But pari kunzi a 42-year-old man who had been granted $50 bail by a provincial magistrate in Bulawayo following his arrest for undermining the authority of the president died after allegedly drinking poison a day after his release. Tinei Mosha appeared before provincial magistrate Ishanesu Matoba on March 10, 2026, where the bail was remanded out of custody on bail. He reportedly took his own life the following day on March 11. Mosha had been arrested following an incident on February 26, 2026 at the corner of 5th Avenue and George Silinduka in Bulawayo. Milton Moyo for the National Prosecuting Authority alleged that Mosha approached street vendor Anna Mupandira 58 who was wearing a cap inscribed with the words Zimbabwe anti-presidential criticism. The court heard that Mosha questioned Mupandira about the cap before launching into a tirade in Shona, allegedly insulting her and President Emerson Mnangagwa. He is alleged to have said, zviheti zvenyu zvezano zvamakapfeka izvi ndezvembavha, ini handitongwe nemunhu asiri gushungwe, ndakaberekwa nembereko yekwagushungwe, Mnangagwa nevanhu vake imbavha. Prosecutors say the utterances, which translate to accusing ZANU-PF supporters and the president of being thieves, were made with the realization that there was a risk of undermining the authority of the head of state, a notorious law used to suppress criticism of the president. The matter was reported to the police, leading to Mosha's arrest. Mosha was subsequently granted $50 bail by Matoba. However, before the matter could proceed, Mosha allegedly drank poison the following day and died. This is the situation. Doma mirra yakata chinchachi. Patrick, I'm confused honestly. And maybe because pane zvinhu zvokuti ona isusu kana takutaura nyaya idzi handiti inini normally I don't blame one side kana taura nyaya but not apa pabhaizika. I don't blame one side kuti chakati. Kune vamwe vanhu variko futi vekuti vanokwanisa kuita futi zvinhu izvozvo zvokuti achitoita izvozvo ari totaura zvokutoti kana muchigona ndiuraye muhamaita munomubhadharisa kana bail atoti zvishoma izvi arikuda kuti ada kufirawo nyika. Kuna vanhu varipo paline up ekuda kufirawo nyika. But kana nyaya yakunzi nyaya yekuti vanhu vangotukana mustreet panonetsa kuti kana munhu achinge ataura mashoko ake anenge ataura vangotukana mustreet, maybe anenge awedzererwa kana kuti zvangoita se hatizive sevanhu kuti tanga tisiri paground pacho ipapapo. But amana, this is the craziest thing that I've ever heard. Zvemwedzi uno zvazvoka andabo ndashamisika handifungidzire kuti munhu kana achinzwa wangopuwa oboza topuwa bail mama human rights enyu ndaipa den munoita muri kuita kuna vazhinji harisi kuitika that bail ramuchemera. Kuna vanhu vakawanda vakatry kumutombonzi vabatwa, especially if you go kuHarare kunobvunza kuti zvanofamba sei pana vanhu vanenge vaita nyaya dzakaita sedzidzi havasi kubudiswa, but otombopuwa zvako bail obva wazviuraya futi. Ini hangu nyaya dzenyu dzekunetsana dzitongwanisa kungomirira toti aiwa kana munhu asinga asiri kunakidzwa asi kunakidzwa kuti handidi kutongwa nauyu.
inyaya dzavo vanhu atidzipindire stereki hamuswe haasikuda kuwa zvinomanikidzwa nemunhu anasingada hatisi haadi but pakuzodzi munhu abuda azonzi adzoka baazviuraya something fish ipapapa panoda kuti paongororwe papa because munhu angangonzi angozviuraya guys imimi kana makatarisa nyaya munhu angangonzi atongozviuraya ameno anyinangu pamwe ndinotonyanya pfungwa stereki ndichimhanyisa matauriro aiya ameno tinotonzwawo nemi kuti munoionawo sei nyaya iyo iya because inangu haisi kundibata boy kuti munhu angangonzi angozviuraya just like that atobva kupuwa peo ameno pakakana munhu wacho anga agara akaruda kuzvipfudza I don't know but iri kuyandishamisawo nyaya ameno munoionawo